Right, muri Zimbabwe ndiri kuzviziva kuti makamirira kunzwa kuti zviri kufamba sei pama-arrangements erufu rwava Comrade Bombshell Geza. Sekuziva kwatinoita tese, vaGeza anga ari munhu wevanhu handiti. So family iri kutaura kuti don't worry kwamuri maZimbabweans, tiri kuita ma-arrangements ekuti tichazikuzivisai mese kuti muchange makaungana papi pachange pachichemerwa Comrade Geza. Ndaona vazhinji vaita mubvunzo wakawanda, vazhinji vari kungoramba vachingobvunza mati vari kuchemerwa papi, mati zviri kufamba sei. Muweekend munomu pana zviri kufamba so far. Muweekend zvinhu zvakawanda zvinenge zvakambomira zviri papause, but panopera weekend kuna naMando tichange tichizivisana. Plus kune matalks anzi ari kuitwa behind closed doors, kaya matalks ekuti ari kungoningirwa. Unoziva zvinongoitika government yekuZimbabwe inenge ichida kuti toita sei naGeza, mati anokwana here kutipinda apa national hero seka, kana kuti toita sei tomuignore here, tukamuignore chii chinozoitika, tikasamuignore chii chinozoitika. Zvakawanda zvinenge zvichingoitika. So muri yeZimbabwe ndangoti ndingopfuura ndichingokuzivisai kuti family yati panosvika Monday muchange maakuwana mukana wekusvika panenge pachichemerwa Comrade Geza. Asi sekutaura kandambozviita kuti chishuwiro neshungu zvavo zviri kuti vaGeza vari kufanira kunge vachivigwa kuZimbabwe. Nzvimbo yavaida kunge vachivigwa vakanga vakataura, but kazhinji kacho chinenge pane zvakawanda zvinenge zvakangomirirwawo kuti zvionekwe kuti zvichange zvichifamba sei. Ende zvinhu izvi zvinhu zvekuti zvagara zvinongoitika pese panofa macomrades vese vanenge vaita isedza, uri kuita zvepolitics, uri kuita zvechii, pane mashoko akawanda anotenderera kune zvinhu zvakawanda zvinotaurwa. So this is very important for you guys to always know, to always stay in touch muchinzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei, zvine maprotocols, maprocesses, whatever zvakawanda zvinenge zvichingoita sei zvichingotaurika. So don't worry, zvese zviri in order. Tichakuzivisai kuti vanenge vazoronga zvipi in terms of vanga vachida kunzwa mashoko. Ndambotaura nyaya yacho ndikati family iri kuorganize kuti yoisa spokesperson achanga achiuya, ndiwo muchaona kuti tinenge tichimuisa face yake achitaura nemi pazvivhidhivhidhi panapa pamaplatforms. Titakuavoida kuti tirambe tichingotaura tiri sunai. So don't worry about that one as well. Inyaya iri covered yakarongeka, but weekend ineyi hatina kwatingakuudzai kuti hanzi unganai kwakati. Ende pape pamakaona pamba paibuda paya hapasiripo pachange pachichemerwa munhu. Handiti zvinhu zvakakosha zvese izvozvo. Tozviziva vamwe vari kutanza vanhu vari kuzoda kuzouya vachimhanya kuzonorwira munhu mugurwira mufi. Aiwa, vanga vari munhu wemunhu, ende hapasi parufu paya pekuti panoitwa zvisina order zvinoitwa vanhu kuti uya uda unoti ndisu tati top shata wake chaiye. The man himself was fighting for every Zimbabwean. Ndo zvatiri kungoziva tese. Saka don't worry, hakuna munhu anozviti inisu tisanga tiri more connected kuna Geza, tisu tiri padhuze, tisu hama dzepedyo. Munhu wese ihama yepedyo kuna Geza ikoko. I think ndatopedza nemi. Chazokuudzai kana vachinge vapedza kuorganize kuti poitirwa papi, vochemerwa papi chaipo. Don't worry, weekend ipfupi yatopera.